Mbare kuvhurira imba yake achizvarisa vanhu kumbare. First lady haana kunyara, akaenda mumba imomo akanobata akauya nezvimagrovhosi nezve chei kuti aende kumahospitari kuri kuita nyonga nyonga, chei kuti vaunze mari iri kutadza kubhadhara madokta. What is happening? Wozonzwa vamwe madokta tina ari kuti hey, we rebuke the process which was done by mbuya vekumbare. Imimi hamusi kubhadharwa nehurumende, chekurwisana nehurumende kuti ikubhadharei. Makuda kunonetsana nambuya vekumbare vari kuzvarisa vanhu zvakanaka. No, I just want kuti tivhure maziso, Zimbabweans. I don't want you to treat me as that person akachinja kubva kuita murume kuita mukadzi. No, I want you to treat me as a fellow Zimbabwean brethren. What is happening is affecting each and every one of us right now, and it's going to affect future generations. Kana zvichinzi taakudzokera kuhondo, taakubata pfuti, taakudzokera kuno paradza zvinhu kuti munangagwa nezano PF izorore, then that must be done. Then that must be Zimbabwe yakambo destroy wanguva yehondo yana Smith yakazoitwa rebuild one. Mabuilding haana kubuildika. Nyika dzakawanda dziri kunetse kana dzichibvisa madictators. Nyika dzaakutenda zvakanaka. Zvino unoona vanhu vari kusikoro kuti unoenda uchinokomenda uchiti nhasi ndapinda mumunda, ndandiri kupeji yaEmerson Mnangagwa.